Damira pamberi pedaro ramambo mutasa. Ndamira pamberi pedaro ramambo mutasa. Zvese zvashande zvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndine pancharaswa nemhosva. Ndikanye pancharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro changamiro wangu, pamusoro wemakurukota. Pamusoro wemadzisabhuku isari pano, pamusoro iwadare nevateereri vari pano. Ndiri pano nhasi. Ndakamirira musha kana kuti mhuri yekwasadziwa yamuri kuona iyi. Zita ndiani? Zita ndinonzi Gilbert Francis Sadziwa. Ndamira pamberi pedare rachangamiro wangu nechikonzero chakanangana nemusha wenzvimbo yedunhu redziwa. Mudunhu redziwa mune gomo ririmo rinonzi ramanyengavana. Manyengavana uyu ari mwana wamutasa uyo akapiwa nzvimbo iyi namutasa kuti achengetedze makore namakore apfuura. Saka manyengavana uyu paakafa akawigwa mugomo iri ari muninga mugomo ramanyengavana iri. Neakazomuteera kuchengetedza nzvimbo iyi kuva munyai ari zvemuninga mugomo ramanyengavana iri. Nemakurukota ake nemagamba nanasango vake vakawigwa zvemugomo ramanyengavana iri. Saka gomo iri igomo rinoyera pachivanhu chedu. Ndiro zvegomo ratinoitira mipiro yedu pachivanhu. Ndingapa muenzaniso wemakanzo waizonoperera mugomo iri. Saka mugomo iri pane zvaisatenderwa kuti zviitikemo zvinova zvatitsvitsa pano nhasi. Maisatenderwa chimwe chinamato chisiri chechivanhu chedu chatinoziva chatinoita isu sana sadziva sevachengetedzi wenzvimbo iyi kuti tinobika wawa totora fodya dzedu toenda pazvigaro zviri mugomo ramanyengavana iri toita minamato yedu yechivanhu kuchivanhu chedu. Zvino hazvichakwanisiki kuitika pari nhasi nekuti takaona mugomo iri mane zvimwe zvitendero kana kuti machechi ari kutedzawo chinamato chakauya pakauya vachena muno. Takamboedza kuti tigadzirisane tiri kumusha tikatadza kuwirirana tikazoedzazve kuti tigadzirisane tiri kwashe sachirarwe. Zvakabudapo ndo zvatitsvitsa nhasi kuti tine kunyunyuta kudarira mambo kuti changamire wangu ationgororewo nyaya iyi. Vanhu vari kunamatira mugomo iri vanga vachimira kuti tichikwanisa semhuri vachengetedzwe nzvimbo yedziva semhuri yekwasadziva tikwanise kuitawo zvatinoita zvechivanhu zvedu mugomo iri nekuti kwatiri ndicho chikuva chedu. Saka kana chikuva chedu chane vamwe vari kuya vachiita zvavanoita ipapo zvisingaenderani nenzira dzechivanhu chedu, tiri kuona dunhu redziva riri dunhu rafumuka. Zvinhu hazvichafambi zvakanaka nekuda kwechinamato chiri kuitirwa mugomo iri nekuti mune mamwe matombo akatokuduburwa atinonyatsoziva isu sevachengetedzi vegomo iri neuyerwa hwaro kuti irinda ranhingi umo muninga muna nhingi ichi chigaro ndechanhingi. Zvose izvozvo zviri kukanganiswa nevechitendero vari kunamatiramo nhasi.
Dino wimba, waripan, datenda, changa mirongo. Apa ibi murichi mungori mo imuri yese wangu changa miri tiri muri yekwa sadziwa tine muri yemachuru iri pano tine muri yana sango iri pano. It's okay, all right. Sabuku. Ndiye sabuku. Wamuru mangare ndiyano. Arikuisa wanu. Changamire, arikuisa wanu mwana. Mwana. Mwana aisa nubatsira baba. Kupambisa basa reu sabuku. Saka ndi sabuku. Ndi sabuku. Asi parizino, asi siri sabuku. Nekuti pakafa baba. Se muri takazo isa anusa nubata. Usabuku. Ia ingo batsira baba. Baba wachiri wapenye. Saka izvozvo makazvoisa wacho ndiani? Ndazvo makaisa ndiani? Uyu ndiye aripo uchangamiro wangu. Ndiye aripo. Hom. Saka nyaya yenyu inyaya iri pakati penyu nemunhu aimbowe. Ndizvo uchangamiro wangu. Kuti haasiri yekare ndisabhuku. Pana sabhuku. Asinya enyu imimi. Iri versus munhu akanga akambobatira sabhuku. Ndizvo. Changamire nyaya yedu haisi versus munhu anga akambobatira sabhuku. Nekuti patakaya kuzomangara. Ndofunga zita rake harina kuenda pamasamons. Isi takaya kuzomangarira vanhu vari kunamatira munzvimbo yedu inoera. Ndopa ndoda kuti paite clear papa. Kuti pane munhu akaisa vanhu mugomo. Rinoera. Kokuya wakaiswa mugomo. Rinoera. Chamusiri kudai mimi. Vanhu vari kunamatira mugomo. Rinoera. Ichokwadi. Meaning kuti imimi. Vanhu vamuri against. Vanhu vari kunamatira mugomo. Ichokwadi. Not one munhu akaisa vanhu ivaimo. Because why in Rwanda? Ndiro ndizive kuti chai chai wamuri kuti makanangana naye ndiani. Ndisabhuku here, munhu akaisa vanhu here kana kuti vanhu varimo. Because awakagara pa ndiani. Vanhu nemachicha ari mugomo. Ndimi muruna matiro acho. Right. Imi chandiro kuti mutauri kwamuri because hamuna kukwira mega mugomo ka. Mugomo makakwidzwa nemunhu. Ini ndinozo taka kukwidza mugomo ndiani? Andizvo. Akakukwidza mugomo ndiani? Takakwidzwa na sabhu. Na sabhu. Sabhu kwacho uripi? Akakukwidza mugomo uripi? Sabhu akatikwidza mugomo ndiwa vari apa. Ndiwa rapa. Ndiwa rapa. Ndi yaruzi yakachuzwa kwacho. Nemhuri. Ndi yakukwidza vanhu mugomo futi. Against zvido zvemhuri. Ndizvo here mhuri? Ndizvozvo. Saka. Hey, uyu ari tora kuti uyu. All right. Ndabvunza isimbo kwese. Ndati akakwidza vanhu mugomo ndiani? Taurai babu. Amusere mambo wangu. Yes. Ngati uyu muri muri. Dati akakwidza vanhu mugomo ndiani? Ndinongoda kuti ndinhingi zvatopera. Inini wandakapa. Dati akakwidza vanhu mugomo ndiani? Kana mwini wamakakwidza 1 tai kuti ndini because mune 1 ari mugomo. Imi mune 1. Ko vamwe 2. Kumira stera sabhuku ndisabhuku ane zvi sadziwa ko vamwe 2 ko vamwe 4 kanzi vakudzwa nani
I'm going to go to the house. Pane umwe futi era akakwidza vanhu mugomo. Pane umwe futi era. Aripo ero umwe akakwidza vanhu mugomo. Right. Imi murume muri tuchigara ipasi. Makakwidzwa mugomo imi sumukai. Right. Ndimi mega ere makakwidzwa mugomo. Kana kuti kune vamwe vakakwira mugomo futi. Kune vamwe. Waripi? Wari panoi. What is Sata tanga utwa imu kwendera yenyuko kwendera yuko ndira kuona zvakanaka right Miko wekutanga kukwidza munhu gomo uyu arape kutanga Miko namira pamberi pedare ramambo mutasa namira pamberi pedare ramambo mutasa zvese zvanda zvechokwadi zvese zvanda ndezvechokwadi nyepa pacharaswa nemosha ndikanye pacharaswa nemosha kanye pacharaswa nemosha mara rimbatsira wangu mara awe mbatsira wangu chandiruda kwamuri chete babu Ndimi sabuku wa ndizi? Ndiyotenda. Sabuku ndemo da choko wadi. Uongu kana wadi chii? Kwete. Kwete. Tu matato pezi. Dwa nisa weste chii? Nguwa. Maka kuizawa nere mgomo. Ndati. Maka kuizawa nere mgomo. Mwenu andaka kuiza asi mgomo. Ndati. Maka kuizawa nere mgomo. Uongu kana wadi kwete. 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 Saka kana mwuti kwete ka? Mire enyu. Anashe kutola rimi. Mambo sumukai kutola rimiko. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese zvandi zvechokwadi. Zvese zvandi chataura ndezvechokwadi. Ndikanye pancharaswa nemosva. Ndikanye pancharaswa nemosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari wavo mubatsiri wangu. Right, bambo. Simple question. Makakwidza munhu here mugomo? Makakwidza nababa. Da. Bvunza muzwa. Ndati. Makakwidza munhu here mugomo? Hongu kana kuti kwete. Hongu kana kuti kwete. Hongu. Hongu. That's right. Zvatopera makakwidza wangani one makakwidza one one akakwidzwa mugomo nabambo wandopi muri kuyamuriwa iri zita ndiani Godfrey Sadziwa Godfrey Sadziwa ndi makakwidzwa mugomo handizi ndiyo makakwidzwa sei mugomo sutakaenda tikatanga kusuma kwa sabhuku doera sabhuku doera tasvika ikoko akanditi isusu dunhu iri idunhu rana Sadziwa saka zvinoda futi kuti tisata kutenderai kuti munamati muvillage muno munofanira kuenda futi kwa sabhuku Sadziwa ndo vamunoenda kunosuma futi tozokutenderai kuti munamati saka zvaiba zvamutaura hazvimake sense muruzwa zvandutaura zvamurikutaura hazvimake chii sense why muri kuti makapinda mudunhu rasadziwa asi moenda kokumbira kuna mata mubhuku rasadziwa moenda kokumbira kuna dowera muruti ndofunga ndikanyatso kujekesa ndofunga tiri mu village radowera isusu zvatiri mu village radowera mu village umu wana sadziwa wari kuti gomo iri nderawo asi riri mu village madowe aiwa izwa zvori kutaura zvakumeka sense asi pangwa zvinga make futi chi sense handizvo ndizvo chavataura chine sense pano zvavataura ndeche kuti gomo ndera nani sadziwa asi riri mubhuku mani madoye izvozvo zvine chi zvine sense izvo handizvo ndo reason why doye rakatendai mosume waridzi wechi gomo wegomo ndizvo
Makaenda kusuma waridze gomu. Ndizvo. Ndiano makasuma kuwaridze gomu. Takaenda kuna baba wao. Wachiri wapenyu. Yes. Tashika kuna baba wao. Baba wao wakata na wenyu haina kuipa. Asi pamuri kuda kuna matira imini. Zvino da kuti muende nemunhu. Pamunofana kuti muende naye. Nekuti mune dzimweni nzvimbo. Musingazoiti kuti munamatire imomo. Saka wakatipa sekuru ndo wakatipa wakati endai nao. Asi sekuru wakataurirwa mataurirwa wakaitwawo. Wakanziwo kana muri mudzasi migomo rembira imo macho muri kutaurirwa kunzi maitirwa chiwani. Ya pabvumirwi ba ipapo. Mukasvika ipapo munotarisa mungwe nechekumbiri. Kana waini pawakwanisa kuona pawanokwanisa kunamatira umowa paikoko. Saka isusu one pfungwa dzatati tiri nadzo takanga takatonanga tutoti tikunosarudza ipo padzasi pegomo pane pari flat pataingosvika kuhakwa kuri kungonogara zvisina kana kuti tichazopagadzira kuti pagarike. Saka tasvika ipapo takazoenda nechepamberi. Sekuru wati iyi nzvimbo iyi ndiyo yanga ichitaurwa nababai. Haiitiba kuti munamatirichi apa. Handei kumberi uko timbonotsvaga futi pekudini. Pekuti tione kuti hapana here pamwe panoita. Tibva tafamba kubva panzvimbo pepe. Vatasvika pamwe patakasvika papa ine magamu anga aripo ipapa. Saka magamu aya magamu atakasosima kare. I think muna 2013 or 2012. Tashika pa magamu pa ipa ndopo wakazonibvunza zvikanzi ko apa pa magamu aya ndiani ngati aya magamu aya tisi takaasima zvikanzi alright ko ndikakuti muna madhirinyi papa pakamira sei ndikati ha sekuru hapana chakaipa asi nyaya iripo manje isusu magariro atinoita kumasuwe tinogara takati wana madzimai wanenge wakatarisa kumabva zuva. Isusu wana baba tenge takatarisa kumadokero. Saka nemagarire nemamirira pakaita pariware pakaita zvekuslinda kudai so. Ndivandata ko tino ndaichizokumbira kuti tidini tizopa levhuro kuti padini pagarike. Side runa madzi baba vanhu vazokwanisa kugara zvakanaka. Zvikanzi hazvina kuipa. Munodini munogadzira henyu. Ndo mapinduriro akandiita. Saka ndo kutanga kunamata kwatatanga kuita tichigadzira chi pamasuwa pamasuwa apa takatanga kuchera tichigadzira tichitora mavhu tichigadzirisa kwanga kwakadzikira izvo ndozvizvo izvo pandiruda inini ndirukuda pazoti varume ava watanga kuvhunduka andizvo andina problem kutara kwese kwaita kwakanaka kusika mosika pamurichi atina pamuri because uragidza kuti hauna kudini hauna kuzviisa ipapo asi wakaiswa ipapo neumwe munhu asi zvamakuita maapapi ipapo ndo zvimwe zvakuzokonzera kuti vanhu vachiona kuti pane zvikuitwa zvakadii zvakaipa handizvo saka chandinoda kuconfirma chete inini kuti wakapihwa nani ndo pane nyaya yangu hombe ipapo kuti pawakaendeswa ipapo pauri ipapo wakaendeswa nani. Saka now that we confirm kuti bambwa ndo akagwisa ipapi ipapo nyaya yangu yatopera then tochizoti tochifamba tochibva ipapo toenda pa next stage handizvo right umwe aka kwizwa futi mugomo ndibambwa ndiani tumbudo zitarawo Linton Murenga Linton Murenga umwe aka kwizwa futi mugomo ndibambwa uripo here hapana mai uya ya imimi wali ndo nje bae awakutori ya awanoku ndamira pamberi pedera mambo mutasa tete vanoto ndamira pamberi pedera mambo mutasa zvese zvande zvechokwadi zvese zvande zvataura ndezvechokwadi ndiye bachara swane mosha ndiye bachara swane mosha mwari ari mbatsira wangu mwari ari mbatsira wangu makapiwa kuna matira ndibambwa ndakapiwa na baba wakashaya zita renyu tikuchineita gwasha
Makapiwa nani? Na baba wakashaya. Bati sekui edest. Ndi wakakupai? Bati wakashaya. Eh, aywa. Ewa tapas wapu utu wakashaya. Ndi wakakwila ni mugomo. Tine watunga miri warukumbiri kwangu. Ndati. Andi siri nini ndakaenda mugomo. Saka amuna isha muno ziwa. Eh, walipo watunga miri wandawa ya mugomo. Ndati amuna isha muno ziwa. Ito kwani. Saka amumiri hapa bukweza amuna isha muno ziwa. Muno wakuru warimbiri kwenye ndi wano ziwa shakaitika. Eh, saka imu garaji pasa vunecho mnuza, nuna wakuru wenye wanuziwa. Wakuru wanuziwa uya impasile mbuya. Mimi ya limu kubu wachu. Eho, kista kapi wa wachu. Damira pambiri pedera mambo mtasi. Damira pambiri pedera mambo mtasi. Jesus ya ndeje chukwadi. Jesus ya nchata ura chukwadi. Jine panchara swane moshu. Jine panchara swane moshu. Mara ni mbasiru wangu. Mara ni mbasiru wangu. Mungu mtana wangu. Absolutely, Chagami. Yes, Makapi, where enjoyed for Moses, a correct. Right. Makapi, you have you gunamat and the bamboo? A quetty out. The bamboo. Takapi on a baba. Baba, wow. Ernest, such you, eh? Baba, wow. Quetty, wow, we were. What is to Sabuku Pambiri, Baba, or Kazo Shaker? Kuna Sabuku, Wakatanga Pambiri, Pau, Baba, our Kazo Shai. Eh. Why is Opinja? Okay. In Makapi, a baby. Kiri palenga, palipo so, palifuati. Soro pigomu cha ibu. Yeah, yeah. Pane ninga ibu babu? Ah, kwete kune ninga. Kune ibu babu? Ah, ringo li ground. Oh. Yeah. Ah, it's okay. Ndai, umakapi wane umasili bambu? Kazi umuofu. Wamua haripo? Pano haripo kwa wakawanda? Damira pambiri pedera mambo mtasa. Damira pambiri pedera mambo mtasa. Jesus and the Chokwadi. Jesus and get around the Chokwadi. The Gambashara Swanimos. The Ganyapandora Swanimos. Maran Basiro. Maran Basim Basiro. Right. Magapi, what do you want to do? Wong. Mugomo. Wong. Nani? Nasabu. Sabu, what? Ah. What to report? Eh. Magapi, or my manji? My manji, eh. All right. If you teach any of Luna Mata Chichi, Joan Masuini is known. Joan Masuini is known. Eh. Oh, in it as Madrid. Eh. Oh, okay. It's okay, garage pass. Zita ndia ni msa atuma garage. Liba atidoe. So, garage pass. Right. Pano umwe hirap? Pano umwe hirap. Apana, mese makapi wandidi? Right. Iya itine tibaye. Uya yuma sabu guashwe kupo ono. Umwashwe uri. Right. Inini basarangu inini. Ndere kuchengeteza tsika. Nechuwanu. Titese. Kuchengeteza tsika. Zema dzinza. Zierwa yerwa. Ndere basarangu mamutasa mwambi kuchengeteza zunizo. Basarangu andere kufumura. Zulo zewanu zunoyera. Gire kuzvichengetedza. Asika ndakataisa masabhukuwo. Masabhuku muri maziso angu inini. Madzishe muri maziso angu inini. Saka basa renyu nerangu zvakafanana. Munofananga muri kuchengetedza zvinhu izvo. Ndinochengetedza imi basa renyu kuchengetedza zvinhu izvozvo. Muri pa level yani yenyu. Zvinhu izvo zvifanunga zvirumbosvika vandiri baizvo. Because it should become knowledge. Kuti gomero rinoira here. Haritwi zvakati. Zvova zvachengetedzwa chi izvozvo. Munhu anofanira kuita make sure kuti zvinhu izvozvo zvachengetedzwa ndiani? Ndi sabhuku. Saka naiwo sabhuku uriwo wakutanga kuti pane ninga. Yakawigwa vanhu vauri kuziva kuti mune mhuri yekwasadziwa. Wosvika woti iwo vanhu ngavachende waise mbiya pamusoro pe ninga. Kosungira machira matsuku pamusoro pechi peninga. Muri kuedza kuti mutunhu imomo. Kufumura nyika. Ndo kufumura nyika. Nyango mukaisa ganzo racho imomo. Rinoteererwa ndiani. Iro rakasungwa nejira tsuku mumuti. Rakatsipitirwa mbiya. Paside pemuti wacho vamuri kudoisa ganzo. Zvimwe zvacho you are wasting time. Zvamuri kuita kuti munomangoita zvinhu titango zvaita. Kuenda kuisa hari yeganzo paside pe. Ha?
Azviiti zvimwe zvazvamuita. Ngati behave se one. Wane tsika dzani dzau. Totedzera tsika dzani idzodzo. Ndafara na sabukwanzani munyowera. Dowera. Ndafara kuti sabuku dowera unoziva. Habati zvisine inani. Nai. But the unfortunate part waridziwe chinhu wanofana kunga uchichengetedza. Ndima kaenda kochifurutsa. Kuenda kofumura chiro chenyu. Ndakambozvitaura futi. Masabhuku madzishe isai church panonamatirika panozwisika ndiMwari. Mwari chaiye mubhaibheri rake unotaura chiKristo nechi netsika. Hana kuti munde muite chiKristo panokwa tsika ba. Hazi ita tsika nechi nechiKristo. Same time. Handizo. Saka izindizo tsika dziduka dziti mgomo. Imi mwona iti. Pamaka piwa utumunamatia pama denge kwa chaipu pa denga denga. Sabu kumaka mpe. Itangako pa msumo. Itangako suma ukiwa njimbo pe kunamatia. Aya, wana inshingota wana kapa msumo. Yeah, yeah. Umo waka mpe. Ma sabu kudwere takampa msumo sabu kusadziwa tikaopo msumo tikaendesa kwa msumo kwa ishi right misumo yo mai sai yo yese I just hope ichi misumo haisi payment for land I just hope kuti hamuna kudi hamuna kutengeserwa Because kana makatengeserwa imhosva ne akakutengeserai because all land is state land haitengeswi ukatengesa land unobatwa nemhosva ye fraud because unongo defraud achi muridzi we land anova ndi president titesa ndizi Saka it means kuti kana musina kutengeserwa saka chinokurwadza ine zvandoda kuita hapana. Asi kana makatengeserwa manje zvichakurwadza kana maninyepera. Zvomuchaita kuseri manje nene handine inazvo. Kaitire kamakamboita makapasa kumusubo mukapaishe musubo mukati mambo hana basa. Asi nhasi makudetsana manje mambo ndiye une basa. Saka ini chekutya chekuda kana kuweka hapana because handina chemunhu chotakadini chaka ndakabata ini changu kutarisa chinyaya badzi ndosaka nditi masambuku musaihe tunotwe wanhu madzise musaihe chi tunotwe wanhu mangwana tunodini tunopanduka handizvo gomo resadziwa ndere mhuri yekwasadziwa wanorieresa regai chiwanu chinoitwa musadziwa mgomo chirambe chichita sei chichitwa izvozvi nhasi muchibva kuno kana mamwe nemakrawa ari pamusoro pegomo iroro abvisei mgomo imomo aendesei kune imwe nzvimbo dzamuchatsvagiwa nasabhuku pasi musiri muchi mugomo Musinga netsani nechiwanhu chani chasadziwa nenyika yedziwa titesa nditi titese ndati wari kunamatira mugomo ibvai pai mugomo muchitosvika nhasi endai morongedze mubve pai mugomo musiye ninga dzechi dzekwadzisadziwa dzirichi dziripo Wakazvirarira hawo wakafa kare kare warare murugare wari mugomorani rao ganzo roitwa rosenza riri mugomoripi chairo chairo handina kudzinga imudziwa asi ndati endai bonpiwe pekunamatira pakanaka pasinga viringidzi tsika dzechi dzedziwa
Sabuku. Munoripira mhosva dzevamwe wakaenda. Nekuti ndimi muri pachigaro. There's no way anchana kumusa Ernest kuti obvise munhu akupa gomo. Aiyo. Ndimi Sabuku. Endai mobvise nhasi vanhu vese anchadi kuzwa kubva mangwana ndanchada kuzwa kuti pano munhu auna matira mugomo. Watsvagirei pekunamatira pasi. Pakanaka. Because our mosha yawo hawana because wakakusumai. Mukatambira musumo. Mukatambira musumo vamaenda kuwakanda mudziwa. Saka I mosha yenyu yekuatora mudziwa imomo waise pakanaka. Because ndimi makawakanda ipapo. Pamaiziva imimi kuti paita sei? Hapaiti. Pambo wataura nemuromo wawo. Ndiani wataura wewe? Pambo wawo. Imimi mune break break. Zvikasi takaenda. Watashika pangu pakaita pabomo zvikaza papaiti ba pangoera ndo tati kwire kwire wataenda zvikaza apa papaiti futi pangodini pangoera mini nguri pane zvese zvomamurwita chokwadi mamwe nacho maizviziva henyu kwakurungoitawo muchiti hamubatwi zvino mabatwa nasi chimvai mugomo Sabuku mabva kunoko kana maenda koungana pamapa Sabuku momboerengera ipapo mombopana matira Mumbosa kirau ipapo for the next 2 weeks kusvika Sabuku akutsvagira ichi nekuti munamatira because ndiye akatambira musumo wenyu uri kuziva paacha kuisai saka izvo zviwa mwacho mumachechi mangani 4 ipo handiti imwe kana matira seri kwetsapi imwe kumwe seri kwehouse imwe seri kwekitchen imwe kumunda kuduze nekutoilet for now kusvikira akutsvagira uyu pamwe pakadini murudzwa yechechi handidurwa namwari bai handirwi nani namwari asi ndirotaura namwari kuti anditungamira kuti zvinhu zvinake ndiri kupa murume we task yekuti ngaaende akutsvagirei pakadini pakanaka uku kwamuri kugomoko ibvai tiite sandizi kugomo itai sei ibvai tsvagirwai pamwe ngemurume uyu sabu yes that right is I'm sorry mam yes ipapapo ile nawe pagomo isusu pagomo patata kaiswa atisi pamusoro pegomo as long as uri pagomo urikona ichi bambwe ndo rinozibinga guriri asi binga guri haritangiri apa baba raurikona rese riri kuti sendetere kutanga shumba yakarara ino ibinga guri yese Handidi munhu bomo. Ukapota kuseri kwache kune bika guru kuti kuenda rakadaiwo. Handidi munhu ba mugomo imomo. Mamuru nakiwa nekufevetewa padenga ka. Muchiona nyika yese. Dzikai kune wanhu. Dzikai kune wanhu. Sia vari mugomo wakarara wakarara. Imimi dzikai kune wapenyu. Wakafa siyana nawo vari mugomo. Dzikai kune wapenyu ndiwada kutendeuka. Dzikai pasa. Murawana sadziwa wanhu vakwanotangira handedu sadziwa ndikupa 4 days unofana kunga kundipa response kuti waonera vanhu kunona matira kwakanaka musiri mugomo rekudziwa tinotenda mama chibva pano thank you sendai